Famba kupfadzana kutsodzera dziri kuitika matima na vasanyika ino muri yasima bunzira kukubatira ipasi mukoba KP wangu patakasira paripo but pani pandura kuwabatira pasi ndinguvatanga ipapo kana kuti ngari kupinda kambereko kabuchete ndongoti dambrele dzitsudzura kawalise kureva kwa mamboita kuti musaso kakana kuti chicha kaitika pamukadzi akarowa nekupfapfedza mukadzi kusvika pakuchikora mbavhu pamuchita kuchura ruoko achiti kumukadzi wako wawaise pa profile picture ndiani imberengwa right mberengwa regali chitengira nepaso zakare paka mberengwa musati matsudzura chepamberengwa tuda kuti vate kabarwa nembudzi kuti imimi sizoiri mbuzi chayakabara ichi kana makachitarisa munoti chi manyai pa National FM WhatsApp channel munoona ka pic iri kutaurwa kana baba Isabel kune anofunga kuti imbudzi ere muri kufunga kuti imbwa ere kana kuti munhu endai munoona ka pic chacho baba Isabel fafaidzai sekumberengwa icho kwade muri Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati benzimba yekumberengwa bandapinda muri Zimbabwe nyaya ndoda kutaura pana ndiye kuti nyaya katika kumberengwa ndiye kuti inzwaika timu reko kana kuti varume vakawanda vari kumberengwa kunyangwe vakadzi vakawanda vamwe vachona vanoshanda mhiri vanoenda ku South Africa vachinoshanda vachidzoka asi kumba kwavo ku Zimbabwe zvasoitika ndezvekuti kune murume akasiya mukadzi wake ndokuenda kunyika ku South Africa ndokutaka kushandira ikoko achidzoka ende aiuya nenguva kumba kwake achiona mudzimai wake zvokuti zvose zvinoda kuitika kumba kwawo hapana chinomukonesa chekuti akwanise kuita mhuri nemudzimai wake kuti mombe dzake dziri kubaiwa majekiseni kumundeka kuri kuendwa nekuti aienda achidzoka nenguva achidaro munzvimbo imomo zvakare muna sabhuku mumwe chete imomo mune mumwe murume zvakare kuti kana vakomana vakuenda uko vanoenda vakawanda vachidzoka vachibatisana zvinhu shamandi uri kudzokera kumusha endane zvinhu zvakamira sei mumwe murume anoshanda imomo zvakare ndokubva adzoka kumusha mushure mekunge murume uyu ane mukadzi wake akaita pamuviri ndokubva aita mwana wake aita mwana komana iko zvino zvimwana uyu ari pa 9 months mwedzi mupfumbamo murume uya anogara muvillage ane mukadzi wake zvakare ari kushandira zvakare ku South Africa akadzoka mazuva akanzwa kuti bhururu wemukadzi wake uyu adzoka komba iye achibva adzokawo vese vaitonzi vakomana veJoni vakadzoka vari munomo murume uya ane mukadzi wake asiriwe mukadzi wandaka kutaura uyu ane pamukadzi akaita mwana ndokubva aenda kwa sabhuku zvikanzi shewe sabhuku vangu kana kuti baba venzvimbo ndiri kukumbirawo kuti muenderewo kumba kwa Bhosho munomuudza kuti kwanzi neni ndiri kukumbirawo mwana wangu wandakaita nemukadzi wake Pullman selector ntiani chiraitika kumberengwa mumwe murume akaenda kwa sabhuku ipai my example kanyemba na Bhosho okay right regara kumberengwa tikugara kumberengwa chinoshandira kunze kwenyika chidzoka kudzimba dzedu South Africa right ini ndine mukadzi ane mwana imi mune mudzimai ane mwana mukanyemba ndione mukadzi ane mwana baba isa mudzimai ane mwana ora ndine mudzimai ane mwana right aiwa umufananidzo ndine mudzimai ane mwana okay ndabva kuJoni ndikanda kumboenda kumba kunoona mhuri sezvo tinozvipfuwo nezvese kanyemba uchibva watera mudzimai wenyu ari kumberengwa imimi ndimuri ndiri ku South Africa ndindedzoka kumusha newozo kwakanyemba mukadzi wako ari kumberengwa asi wabva wadzokawo zvakarika asi wazodzoka mushure mekuti ndadzoka inini nokuti kumba kwangu inini kune mwana mucheche ndauya kumba kanyemba atera ndine mudzimai wangu ndiri kubaisa mombe dzangu ndiri kuenda kumumba ndikuona mhuri dzangu ndiri kutombofambawo kuseni ndakabata mwana pamaoko kamushana kakaiko pamazuva anaka angari mwana iko akaenda kachisekerera kaboys manje kamukomana kachisekerera so ndaiona malips angu baba zvadaro muri yeZimbabwe kanyemba akaenda kwa sabhuku kwamdzabwa yes ndokunosvika zvikanzi sabhuku shewe baba venzvimbo ndakukutumewa neshoko rangu ndimi baba endai kwa Bhosho ngora munomuudza kuti ndakuda mwana wangu wandakaita nemukadzi wake mwana uyu akura sei 9 months mwedzi mupfumbamwe 9 months ndopadzai kanyemba na Bhosho pavanenge vari ku South Africa vanombosangana vanombotaura vese here
ku South Africa mwene mwana oshanda kwake. Okay. Asi pavanenge vari kumusha vanosangana nokuti village rimwe chete, mashops mamwe chete. Azuva rakasikwa naMwari kana vari kumusha kashoma kusasangana. Okay. Nokuti vari kuvanzvimwe chete vanenge vakutokurukura kuti akada uri kwako kwekwe kunenge kuri seri kwako kuri sese aini ndakauya musi wakati handi kudzokera musi wakati ndozva vanotaura vasangana nokuti vanenge vachishandira kunyika imwe chete. Murume yakati Sabhuku ita nyaya iyi. Sabhuku vakati muri vana vemumusha ndikakutarisai umwe ari kunonga ari muzukuru umwe ari mwana watete hatishayi ukama mukugarisana nyaya iyi ngaende kwa mambo. Ndizvozvo ndaita mudiki nyaya ichibva yaendeswa kwa mambo. Nyaya yaendeswa kwa mambo kwasara zuva rimwe chete rekuti date rekuti kuzoendwa kwa mambo. Murume uyu upi anove Kanyemba ndingakuti kusati kwasara zuva rimwe chete Kanyemba akauya kuno kuHarare ndokubva ataura nyaya yake kunani akati Bosho ndine nyaya yakamira yakadai so unokwanisa here kundifonera kuvanhu ava uvaudze kuti murume uyu chokwadi ari kuti ndiruda mwana wake. Iye ndikati no andishandi pakusvika ipapo. Okay. Rangu basa ndifunga kuti rinosvika ipapo. Zvamungaita imi baba kana mune umboo chokwadi chandiri kuziva ndechekuti mashoko amuri kutaura imhosva nekuti munhu wamuri kutaura nezvake mukadzi wemunhu. Asi kana makasimba ingave homwe muchiziva chokwadi chenyu munogona kuenda kumataredzi mosha munoti hongu ndakatora mukadzi wemunhu ndikaita mwana naye saka ndakukumira mwana wangu. Mataredzi mosha ane zvaachakuudzai nokuda kwenyaya iyi nokuti ndiwanoziva mutemo. Akati wow ndobva anyarara. Vanaro kwasara zuva rimwe chete kuti nyaya ende kwa mambo. Murume uyu anonzi akafona kumurume wemukadzi uyu nokuti murume uyu aitori nenhamba dzemurume uyu dzemukadzi zvakare anadzo nokuti ndiye wake waitamba naye. Ndokubva Kanyemba afonera Bosho. Zvikanzi mangwana mwana wangu anenge akatsamwa musamubate abatike kudai anenge akatsamwa kwete kudare. Okay. Pafoni. Okay. Izuva rekuti mangwana ndio pari kuenda kudare ndio pari kuti mangwana iwawo mwana wangu musamubate anenge akatsamwa haatobatiki. Kana muri vamwe so murume paakafonerwa akanzi kana mudzimai wako ari padhuze isafoni pada kuti munzwe mese ende pakaendeswa nyaya kwa Sabhuku mukadzi akati kwati baba vanondishoya handizvizivi mashoko avo zvikanzi right iwewe uri kuti kuramba iwewe ndiwe murudzi wenyaya aifanire kuramba mashoko aya murume chikonzero hazvizivi iwe mukadzi wafanira kuramba kana waramba iwewe right no problem. Yaiswa foni na Kanyemba kuti musabate mwana iye mangwana anenge ane makgs mwana uyu anenge achirema mwana uyu anenge achivhundutsa musamubate. Kwanzi kumapasi 4 dzekuseni mwana akaita mudumbu mairira mudumbu munosati kana munhu achita pupu pane volume kana kuti sound inobuda inotokuudzai kuti sound inoreva kuti munhu aita pupu. Amai aita no regai ndimubvise akarara akadaro anogona kusuka raundi asei regai ndimubvise sezvo ndazvinzwa ndobva vamuka amai mwana baba mwana vaisa light vachingonobata kuti vanomubvisa napukeni kungodai so amai havachaona vavhara maziso vakupukuta maziso ndikuita senge ndatoshorwa vambozama kuvafuridza murume ambozama kumufuridza nguva yatora yareba zvikanzi chiregai ndiite sei ndichikubatsirai ndibvise mwana vachida kunobvisa mwana kudai so baba havachaoni maziso kuda sengadirwa muchenga. Vanhu nenguva mukadzi ari kuyowera uku mukadzi ari kuyoroka mwana asati abviswa chinhu ndokuita zvokuskirima kuridza mhere kumapasi 8 makuseni zuva rabuda vanhu ipa next door ndokubva vauya zvavakagona kuita mhuri yeZimbabwe ndezvekuti vavakidzani pavakasvika vasati vada kuti batsirai mwana vakataura nyaya yavo. Vataura nyaya yavo iyi nyaya iyi inyaya isingavanzike yagara ichizikanwa muvillage vachiti aiwa nhasi patazodai mwana ndosaka tadai so vanhu vachibva vachikati hatingabati mwana hatikwanisi zvakare kukubatsirai hatikwanisi zvakare kuita sei kukubatsirai. Zimbabwe regai ndikuudzei mwana akaita 2 days asina kubviswa pupu asachiendeswa pamukaka paamai achiyamwiswa amai kuyamwisa kugona but amai havasi kuona baba havasi kuona vachiyuya vari mumba murume achibva afona zvikanzi ndakati ndiri kuda mwana wangu
kanyemba kazofonera bosho azifonera bosho zvikanzi ndati ana kutangira fonera bosho akafonera Sabhuku akati Sabhuku ndinokudzorera ine mashoko nokuti shoko ramakaenda muchindotaura kana makamboenda pakutanga makakwanisa kusvika muchinobikirwa apa amubikirwe nokuti anobika wacho hapo ndiri kunzwa tsitsi nemwana wangu nokuti mukaka pachisina amai BP yakatoshuta avasi kwanisa kudya kuti mwana yamwe mukakarunga chibuda ipapo dzokerai apo Sabhuku angambozwa nemanyere kupe but vanhu vangasina kunotaura chokwadi kuti ndo zviri kuno kuSabhuku angodza manyere kupe Sabhuku ndokufamba kananga uko ndokusvika ndikuona veukama vakaungana hama dzemukadzi hama dzemurume mwana ari kuchema amai kudya kwakushoma mukaka wakudiwa pamwana vanhu vakaungana ipapo vari kuti Sabhuku toita sei ndimi mumwe munhu akambotumwa nemashoko ngati tikafonera here murume uyu varipa kugara pasi tifonera murume uyu afafona iyi fe afona Sabhuku ndakati ndiri kuda mwana wangu Sabhuku akati no hapana kushata mwanangu fona kana after 10 minutes nditori pamusha ipapo hama dzemukadzi uyu dzirimo hama dzemurume dziriko zviri kuitika kuno kuzvakaoma sokutaura kwawaita kuti hamukwanise kunobikirwa pano hapatobikiki zvochokwizvozvo hama dzemurume nedzemukadzi dzikati izvo sezvo zvaari kutaura iye mupeichi mwana wake kana vanhu ava vane zvavachaita tozogara pasi tichitaura tichionesana zvakamira sei but vanhu vari right murume uyu nemudzimai uyu vaita dambudziko rekusaona vane mhuri yakakura sei kunze kwemwana mucheche vane mwana 1 mukuru uyu ndiwe wechi2 mucheche ndiye wechi2 right zvadaro mukoma KB zvikanzi nemurume uyu ndiri kutuma amai vangu ipapo ndo vari kuya kuzotora mwana wangu murume uyu nhamba yari kushandisa ari kuratidza kuti asati adzokera kumiri arimo munyika yeZimbabwe but muvillage haasi kuwanika zvikanzi manditenderere ndiri kuda shoko rinobva kuna Sabhuku zvikanzi vatenda vanhu ndinavo panapa zvikanzi amai vangu vari kuuya ipapo amai vakauya mukoma KB vakabata bhegi rine mapamba bhegi rine manepi zvairatidza kuti zvinhu zvakatekwa kare preparation vachibva vasvika ipapo zvikanzi gamuchidzai mano ndobva vagamuchidzwa mwana amai vanga vakatengerwa mikaka inomwiwa nevana vakatogadzirirwa zvese vachinzi mwana wangu ari kuuya mai ndokuti kuna Sabhuku pamusoro weSabhuku nyaya iri panapa ndanga ndisingaizivi asi ndakagara ndaudzwa nemwana wangu but ndaisaziva kuti kwandichashedzwa kunzi ndiende kunotora mwana ndekupi ini handina kuya kuzotora mwana ndauya nekutumwa Sabhuku mwana uyu mudiki ndiri kuda kuti mundimiririre neari kutaura nemi kuti torai mwana kuti ndiye adaro kana kune zvinouya mangwana okay Sabhuku akati handizivi kuti tikaita mumwe mutemo here Sabhuku asati apedza kutaura zvikanzi murume achibva fona kana pachidiwa nyaya yekunzi kunodiwa vanhu kumapurisa Sabhuku ndini ndichauya ndoenda Sabhuku gamuchidzai amai vangu mwana wangu izvezvi matauriro anga akuita ane command nehasha kuna Sabhuku so vari panguva iyoyo mukoma KB Sabhuku vakangoita usinge vatosorwa Sabhuku havana kugaya kuti maybe kungava kutosorwa vanga kufunga kuti papo zviri kuitika kuno ino ndozvakuitika Sabhuku vakabva vagamuchidza amai amwana havana kuzokwanisa kutaura nedare iri vakangoti kudare iri tichadzoka totaura mangwana vachipedza kugamuchidza mwana amai vave vachibva tobuda vakatozodzokera mangwana vakutaura nyaya yekuti ndanga ndisanzwisisi nekutosora kwandanga ndaita nekuti ndodambudziko riri apa ndosaka ndakaenda nezuro nhasi ngatitaure kana mune nyaya daenda kumapurisa vanda kumapurisa munoenda vasingade vanorega munenge muchizondiudzawo kuti zvamira sei sakutaura kuno kwatiri kuti veukama vachiri kumba nokuti vanhu vari kumba havasati vakuona ari kutaura iye achiti vanhu ivava havana chavari kurwara musi weFriday iri kuuya ishi mangwana ndichanzwisisa zvataurwa nehama dzavo zvavari kutaura ivo uyezve pane mashoko anofanire kuuzwa murume nehama idzo vanhu vakaungana mashoko achibva kumukadzi kana asina kutaura murume anogona kuita zviri right but mukadzi haite nokuti ane chokwadi chaanoda kuvanza but iye murume akabva taura mashoko ekuti inini kuita zvakanaka kana kusaita zvakanaka ndikukumbira veukama vangu kuenda kwaita mwana uyu handidi kushungurudza mwana ari wangu asiri wangu inini ndinonamata kerekedzo yaMwari ndoda kuti upenyu uri pana mwana uyu upenyu hwaMwari mwana ararame zvakanaka handizi kuzomboramba ndichigara nemukadzi uyu mwana aenda ega zviri nani kuti mukadzi uyu
atevere kune mwana wake. So vanhu vakamirira zuva mangwana ndo pane dare. Asi amai vaya dare rina kutozoitwa aiwa rokuti veukama vaungane vakomana vaungane ndo rakamirirwa mangwana. Asi mukadzi haana shoko rataudza vanhu. Hapana zvataura. Ko Sabhuku ingawana angati yenyaya ihombe kwari. Nyaya yakazoenda here kuna mambo kuti ndo zviri kuitika. Pane vanhu vasiri kuona kubudikidza nezviri kuitika. Nyaya yekudari kwa Sabhuku. Zuva raita mwana pupu zuva richiti mangwana ndo pavakanzi mwana wangu achamuka aine hondo. Kuseni kwacho ndo kwakaitwa pupu. Saka kuchita pupu vanhu vakuita zvinezvi. Mambo kuudzwa naSabhuku vakauzwa kuti ndo zviri kunoko. Asi Sabhuku akamirira kuti vanhu vauye. And handizivi kuti iko zvinozvi pakaendesawo mambo vanhu kwa mambo. Samoni rakaenda kwa mambo richishedza vanhu ava raisunga upi? Muri kuti mimi Sabhuku pavakatora mwana vachimutambidza kuna amai vemurume ari kuda mwana wake vakatosorwa mbichana. Sabhuku vakaita problemu yokutosorwa zvakaitwa vabereki vemwana uye kana kuti zviya samazuva ose zvezvokuti mukufamba kwatinomboita unomborupirwa vakana tsiye kana tinomboitwa sei. Saka Sabhuku nguva iyoyo nokuda kwokuti ndo urwere huri pamba apo unganidza vanhu vaifunga kuti zvavabatawo. Imberengwa iri kupisa Zimbabwe. Takuudzai kuti pane pikicha yatumirwa pa National FM WhatsApp channel yekumasvingo yembudzi right iri kufungidzwa kuti yakabereka chimwana chiri chipenyu asi chinenge munhu. Endai pa channel munozvionera mega motudza kuti munofunga kuti imbudzi here, imbwa here, munhu here. Endai pa channel. Kune vese vasati vajoina ingotumireka izuro kuti link pa 0713 938 538 0713 938 538 0713 938 538 pamwe chete ne 0712 393 852 0712 393 852. Munoti kudini kone icho chokumberengwa. Regai timbonzwa mashoko kubva kapaka berengwa zvakare imasvingo. Okay. Kumasvingo muri yeZimbabwe ndiko kwamuri kuona kune mbudzi iyo. Ndichaterombo rakanakira kuti mangwana ndichenge ndichitaura nemuridzi wembudzi iyi nenyaya yekuti mbudzi iyi imbudzi yakatombobereka vana vamwe vane mbudzi vanenge mbudzi kana kuti mbudzi dziri kutofamba dziri kuonekwa. Asi iko zvinozvi payakaita zamu ndo payakabereka chinhu ichi. Ende chinhu chakachibereka chiri chipenyu. Ende mbudzi kana kuti mombe painozvara mwana wayo inomunanzva ichizama kumira ipapo kumudzivirira pane zvinouya ndo zvaitoitika ipapa. Saka iko zvinozvi mhuri yeZimbabwe yabereka chinhu ichi. Vane kugutsana nokuti chinhu chakamira sei. Sautaura kune kwatiri kuita vakaenda kune vanofungidzira kuti ndivo vanoita nezvemuka kuti vaudzwe kuti ichi chinhu ichi kunyangwe chafa chaimbori chii ende chii chakaitika kuti vazosikwa chinhu chakafanana nechichi iri mbudzi. So vaenda ikoko vakanzi kudini ndo patamirira mukoma KB mindiro asati aiwana chikonzero asati ndataura naye mangwana ndio panipa mukana kuti tigotaura tese kuti achivaudza nekuvazivisa nekuti kazhinji kukaitika chinhu chakafanana nechichi chinonzi hamufani kuti muchirase munofana kuti muende nacho kune vevheti vosvika voona kuti zvaitika muno mbudzi zvinhu zvinofanira kundonyorwa pasi kuti munzvimbo ino iguru rakati pakaitika zvakati kwanhengi iri mombe yake uyezve kwa mambo kunofanira kubudiswa kunzi nokuti kune mamwe madzimambo anototi mombe ikabereka vana vakawanda kudarika zvinozivikanwa unotonzi ubhadhare right kuti sei yadaro. Saka tamirira kunzwa kuti chezo chiitiko ichi chakaitika mumba make iye vakuru venzvimbo kusanganisira nevanoona nezvemuka vari kuti kudii. Saka mangwana ndichataura nemurume uyu right. Chimbudzi ichi achisati chavigwa vati chakafa kunoti vakachichengeta ya zvakaoma. Zimbabwe nyaya iri kutaurwa nababa Isabel Boshongora. Manyai pa National FM WhatsApp channel munoona kapikicha yechimbudzi chiri kutaurwa ichi right. Atizivi kuti imimi sevateereri muri kuona sei. Mungati imbudzi here, mungati imbwa here, kana kuti kuita kunge munhu ameno. Kune vese vasati vajoina, kune vese vasiri pa channel ingotumireka izuro kuti link pa 0713 938 538 0713 938 538 0713 938 538 pamwe chete ne 0712 393 852 0712 393 852 0712 393 852. Toda kuzonzwa kuti munoti kudini imbudzi here iyi kana kuti
kuti muri kuona kunge pane mufananidzo wemunhu chii ichocho. joinai National FM WhatsApp channel. mukoma KB muri yeZimbabwe rigandicheri nchiti nyaya enda kutaura panapa inyaya yakaitika mukati menzvimbo inonzi iyo Lower Gwero. Pane murume businessman anozivikanwa nezita. Businessman uyu aiti gore rega rega anobika doro kaliri achiunganidza vekukama kuti uyaiti fari ende pese paita izvozvo ane chinhu chandiedza kuvhura shop kana kutenga motokari. Right. Panounganidza vanhu anenge achitopemberera veukama vese vanenge vashayiwa mari anoti iye kana mashaya mari yekuuya mese ndiudzei nenguva nditumirewo mari inogona kuunza vanhu vaviri kana vatatu kuvaunza nekuvadzura. Chaanga asingeri ndechekuti family imwe ishayikwe pamutambo. Right. Obva vauya zvazoitika zvimukoma KB umwe mwana wefamily iyi achibva aenda kunoroora mwana iye akanorora akanzi iwe waroora zvako kwakanorora kune vanhu vanoita zvibatari waroora zvako asi pane zviri pauriwe ndiri kutoona zita rako kune munhu akapedza kutotenga motokari mazuva apera mota yakatemwa nezita rako ndiwangori pachi kunyange ukaroora haufa ukaita mwana ndiani ari kurudzi kwenyu anoti gore rega rega anounganidza vanhu iwewo pachako kubva zvatanga kuitiwa zvinhu izvi hausati wambomira kuendewe mari ikauya inopiwa iwewe aushote Right. wakasimba zvikanzi kudini zvikanzi tuchase zvikanzi mese mufamily wenyu pamunoungana paipa mese makatodhakwa mese hapana makapedzwa hakuna munhu anomuka kana uchimuka iwewe tangira pana paizvezvo tine zvatoda kukupa bona mukomana achibva ati ndokwandakaroora ndakudyiswa ini zvavari kutaura ndikuzvinzwisisa ini chokwadi zvinoitika but kana ndakunzi inini toda kukusunungura tikupe umwezvi ungave muna mato kana mvura ndokwandakaroorawo zvakarerire haachazivi manje kuti ndakudyiswa iri kuti ndibone kukanganisika nenyaya kuti ndakaroora ikoko kana kuti ndiri kusunungurwa panyaya yekumba kwedu ndobva ita chiviti ndobvamwa. mukomana uyu mukwasha uyu achiudzwa mashoko ayakwana tezvara angane mumwe munhu womufamily here kana kuti angari ega okay but apakaudzirwa nyaya yekunzi iwewo pachako zita rako ranga riri paitwa zvinhu izvi ndokushedza imwe hama yake ikati ini ndine zvandakamboudzwa but ndingozvinzwira usimbi ndobva udzamwe kusvika vaita 6 mukoma KB vese rikunzi ndakazvoudzwa kuzoita umwe 1 anoti nguva inobva mudzimai wake pamuviri akangozvitenderedza mugurupu ndonguva imwe hapaite mazuva pasina kunzi takuungana nabusinessman. Okay. Kusvika vakomana vagara pasi nevanhu kuti kunasinga vari kumutsa vanhu gaizi ngatimbogarai pasi zvikanzi nevanhu oright ngaisete nyaya yegroup ngatitaurei tega tega kune vari kuziva kuti vari kuitwa zvinhu izvi zvikanzi musi watiri kuungana isusu ndo panoda kutaura nyaya kuti vabereki tiri kungokumbira kufamba ndobva vaungana tiri kukumbira kufamba iyeye murume iye achibva ati no problem manga muine mari here dzikuda kufamba ndikupai yes ndibusinessman. mukoma KB kufamba ndizikuda kuona mari ndobva abuditsa 6,000 US yekuti ngatifambei tione kana pane chiri kunetsa mumore ndobva vatanga kufamba vakafamba nzvimbo dzinosvika 11 mukoma KB vafamba nzvimbo dzinosvika 11 hapana chakabuda but mukomana uyu kwaakaudzwa manje kuhama dzake dzemukadzi wake anga asikadi kudzibuditsa pachena kusvikira ati pane kumwe kwandinoziva ende businessman ndaitovhunza kuti manete here makwana here pane zvamabuditsa here zvikandiro pane kumwe kwasara kwandinoziva ndobva kwaendese koko baba pati businessman anga nenyoka inogara mumota yaanofamba nayo anga nenyoka inogara kumba mubedroom make munhu andiri kutaura munhu akavaka ane zvinhu zvake right. Munhu uyu ane ukama akaroora kwana tezvandirika zvikanzi ndiri kukumbira kuti sezvo changoroora nchindirivanza inini kuti ndoko wakaroora ndoda kuenda ndiri munhu wezvake ari kuenda kunobatsira atina ukama ndiri neutral ndakuenda iwe ndionoziva kuti ndiri chichako ndobva asvika ari mubatsiri zvikanzi handina chandiri kuda iko zvinozvi plus ndiri kuona mune mari yamuchonayo yamuri kufamba nayo yamuri kushandisa mari iyo handide mudare mangu
ndio mari 6000 iya pakabva pa 6000 iya machenji ari kusara zvikanzikana iriyo mari iyoyo andidi mungazotsvage zvenyu imwe yeti mari iyoyo mukoma KB iyoyo ndopane chihuri ndopane key muchingoisa muplate kana kuipa muprofita kana mumatare zvese zvadhakwa. $6,000 is equivalent to 81,540 zik. Hey, yaitosara ndo vaidyaka vaifamba vari chikwata vachidya vachiita sei zvikanzikana mashutereza kana isina kukwana mari masvika pamunofungidzira munondiudza mari tinounza imi muchifamba ikoko iniwo ndichishenda mari right. Zvikanzi mari iyo yandide wese ari kuziva kuti ane mari nechenji yakasara naye pamari iyo yaanoziva tiri pamari iyoyo usapinde mudare siyai kunze right. Handisi kuda mari yenyu kana pane ane dhora zvake ranoti nderake ndorandoda murumu pamari iyo yandide mari yakabvaona businessman handisi kuida vakatiudza kuti mari handisi kuida ndobva vapinda zvikanzi chishevedzanai zvikanzi no chirege kushevedzanai handei kwamuti ndokwatinoungana uko ndopano respect waka ndobva vaenda kwani kwabusinessman akati kana ini ndiri panapaka handifambi ndobva aya businessman mukoma KB zvikanzi right vanhu vakanga vachimbosvika vamukoma KB nyoka vaiiona but vaitya vakangoitarisa vanobva vatya vakaitarisa vanobva vatya vamwe vati tiri kudzoka pangwana vobva vaenda zvachose ndobva vasvika businessman aizvibiga mukoma KB dzimba ndoazi makiza aya umu ndomunogara zvimatusi zvemota yangu vana vangu sunungukai pana pamba penyu muprofita ndopamba patiri kuitira panapa kana kuti golobori ndopamba patiri kuitira panapa akabuda akaenda mugaraji remota ndobva adzoka achisunza musoro wakanga ainaye waanofamba naye akadzoka achimhanya asina zvakauta vape mubatsiri mubatsiri handiri mubatsirika haafambe ega ane vanhu vanofamba navo vana makumbi nevamwe vayo akadzoka achimhanya asi haana zvakaudza vanhu iyo mubatsiri uzotira ndobva agara pasi achisunza musoro ndobva akumbira kurara achibva rara ndobva azopiwa mvura zvikanzi izvo kana muchida kubata tsotsi munogona kuritumira munhu rimwe tsotsi kana kutumira mukadzi zvinoita padhuzi zvienderane ndo ane zvinhu zvakapiwa kuma mukoma KB ndokutanga kufamba pasi kune vari kune zvimwe zvikoro kuita senge vana vanombofamba nedumbu vachinonzi vari kurwara kufamba senyoka ka ndokutanga kufamba iye senyoka achizongonyoka nedumbu kudai achizongonyoka kudumbu ndopakatanga kunzi na businessman chii chakuitika panapa akanaka kupi kuimba inogara mangwenjere kwenjere yemota haana kusvika mukoma KB kutanga kuita sekunonzi iye akubudisa rurimi kudai zvinoita nyoka zviya mukoma KB hapana kutama minutes nyoka kwakutanga kubuda mukati kutanga kubuda mukati but payakabuda mukati yakabuda iri nyoka inoshambisa iri nyoka yakakura zvokuti vanhu vese vakamerera mukoma KB kuti because yanga iri nyoka yakareba zvokusvika kuma 3-4 meters yakakura sekuti unototi ishato iyi ndokutanga kuuyawo zvinyoronyoro ichiuya pane munhu uyu ichiadvance ichiuya pane munhu uyu ndobva yasvika pane munhu zvikanzi right ndiriko achibva pachitsoko munhu wanoshanda naye zvikanzi enda unonyora kudhirowa padhoremba kwabuda nyoka ndobva anyora ngwadikidika adiriwe mvura achibva adiriwe mvura achamuka zvikanzi tira kuenda kumota yasiiwa iripo apa ndokuenda kumotokari aenda kumotokari 10 meters kuenda pamota ndokutanga kuita senyoka zvakare kufamba achifamba nedumbu zvakare saka ndikumira mundivhurire dhore mota mota kusvika mukoma KB kusvika mota iyo nyoka kubuda zvakare nyoka kutanga kufamba shoma zvakare ichienda pamunhu yasvika ipapo zvikanzi right vharai madhoo nyorai nechoko ndobvatira nechoko regai ndikubatei muromo ichi chinoda kuzoendeswa mangwana kumberi to be continued tomorrow chenyoka ichi vanenge vachida kukubatai baba Isabel munobatika sei panhamba dzinoti kudini kuitira kuti vataure nemi ichokwadi muri yeZimbabwe regai ndikuudzei kuti ndakambotaura nyaya yekwamurewa yekuti pane chikoro chine mwana ari kuti kana padhoo anobuda nepamapuri vabereki veku vakakumbira kuti kuministry of primary and secondary education vakumbire mubatsiri ange muprofita kana kuti ng'anga pakazonzi paita nyaya yekunzi paita malawyers ekunzi ng'anga inovingei pachikoro utungamiriri hwemunzvimbo ukati kwete tikuda mubatsiri izve zvikutaura kuno kwatiri kuita pakashedzwa pane ng'anga pachikoro ichi iri kubatsira pachikoro saka tamirira tinzwe kuti chichi chabuda ipapo nokuti vakazobvumira kupinda saka ndo zviri kuitika pachikoro ichi izvezvo vanenge vachida kundibata muri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0736
263536 0736 263536 ndapota musabipa sa idithi gumede biza rekwabulawayo po rikiti vo maita basa Zimbabwe KB Kanyamba Bonzo na Boshongora timbwera pomwe mangwana ndichakusiyanika na Esters Nimulo Mesaudo Mesendlovo munenge muri mwense kapata ora za 3 o'clock nchadidi kana kuti ni magunkha kuti nyakhokho ankwanisa rini kubulisa ka lilimi kunja icho kwadereka na kuti makuwa kuti ngwena crocodile right aikwaniseka kubulitsa ka rurimi kunja icho kwadi nyakhokho ankwanisa rini kakubulisa lilimi kunja rurimi racho rinenge rapatirira kubwivu uko akwaniseka kubuditsa rurimi kunze sezo rurimi rwacho rwakastika anditika rwakastika kurufu yemuromo uko so ngwena haikwaniseka kubuditsa rurimi kunze ndosaka ichita basa rakubwandira pabodzeka na kungodi ya chintu haikwaniseka kuita sei kutsenga inongoita sei inongodya chinhu chiya ichimedza kawani rurimi rwacho rwakastika kurufu yemuromo tinotenda maita basa regai ndikusiyika na Mesaudo Mesendlovo mkati machirongwa chako monisana muntondo wa Soto masikati ya nsiku ya bwino